Mana adiwa. Mana. Anu gara zake huko. Payambu yake. Anu gara zake huko. Payambu yake. Takati muyenda mahotisi ndoti nyaya iri kufamba sei. Pabzuri ya mai. Nyaya yake ndiyo kutiyo ndakaenda kuzuru kuna sigita. Ndokubva ndiye mapepa ya 2006 akaparara asi ndakupa phone number ukanga wasvika ikoko chimwe oba machifi wonifonera ndovaudza kusaina kwaakaita mukwasha mukuru ndo zvaakandita nhamba dzacho dzirimo ndisingazivi kuti dzinogona kubata here kana kusabata pamusoro echakamira aiwa sadombo wangu nenyaya ari pano dombo uya iwe ndiwe sosa vesivana chisosa tiudze tizwe inini ndini munyaya wenomuzukuru wangu ndakaita dombo ndindakaita munyaya dombo taura zita rako tonzi Thompson sosa ndindakaita dombo ndakatumwa kwezapfuma mukati memusha wababa pagomo pabushi takasvika vakatitambira zvakanaka. Wakabvisa chii? Takabvisa pfuma tikangoti mari nemagorosa takangobvisa zvakadaro. Vakanga vakatoungana zvakanaka vose vakadya ungu vachitotenda. Iwe murume wako akabvisa chii? Soreda. Unonzi aniwe? Ndinonzi Kumbirai Morris. Yeah? Kumbirai Morris. Vachitanga kusvika musha medu vakatambirwa zvakanaka vakabvisa pfuma yavo vakabvisa magurosari vakabvisa natsvakireya na makandinzwani mapfukudza dumbu chichi asi havana kuzobvisa mari yekunhonga kwangu kwaamai kana kwatete yabva yakepera yakadaro. Wazvidzwa iwe? Musoro ishagamire andaikwanisa kubvisa tsvakirai ini ndakauya kuzorora feya handisi kuziva kuti ndaigona kubvisa tsvakirai sei indakauya kuzorora musha mavo idirect sadoma wangu aripo ndanda kuti zvisakaita pamusoro ino matoka repera papa ndakatitsvaga kuti muite zvavamangati mukwasha uyo handimuzive kana kupinda musha mako haana saka ndobva ndatiyoshana dombo mwana wenyu apupura kuti shuwa wakauya akabvisa gurusari muchikotumana zvatawana dombo ichokwadi here rega tinzwe taura pamusoro ikasava uyu mukwasha ndini ndakatambira pfuma nhingi pasuru iyo uyu mukwasha akabvisa zvingwa zvake ndo zvaakabvisa achigozobvisa tikutaurwa kuti ndiro ndosunungura homwe murume ndokubva abvisa izvozvo ndokubva afuma mangwana kuseni nyanganyanga mwana wangu hapachisina muzukuru wangu aripo right uyu waenda ndokubva ndaona kuti uyu mwana uyu achauya mukwasha vari kubagire zvakanaka achabviri papfuma yangu nyanga kusvika vashushane nomwana uyu vakovane mwana yazomuramba kuti bva enda kumusha kwako mwana akauya akazvimba kumeso waita sei anopa miri ndofunga akane 3 months mwana akazvarira kumusha kwangu azvarira kumusha kwangu inini ndikamutuma uyu chapa ichavhurwa 2006 ndikamuti paberekwa mwana pano uye akabvisa zvingwa zvake pano hapana chaakabvisa pano rusambo hapana chinhu chienda unomutaura kuchishapa mukoma wake uyu akaenda nomuramu wake vakasvika mudzi kumba pane mwana uye akataura kuti handichauya kwaendebwa ndokwaende suro haana kuuya ndakarera mwana we ndaona kuti mwana agarisa mwana amunhu ndakaenda kudarikwa chifi ndakanokwira akasunungwa akauya kubushu akatongwa akabvunzwa kuti iwe mwana ndokwere akaenda mukoma wake akafa zvikanzi atembo mwana ndiwedo muri kuramba kakatsvuku kaitiri manzi uye akarambawo zvikanzi nachifi iwe zvada kuita nababa ashowa atembo zvikanzi iwe uyakusaina apo tazoona kudhara sini yako uda kuramba mukadzi uyu uyakusaina akaenda uya akanosaina kukukuku mwana handimuzive mukadzi handimuzive ndagara nomwana zvikani chipi wewe enda nomwana uyu
chimombe kana akakura akarodzwa unorodza udya mari yacho kana afa unoviga mwana ndo zvakanaka itembo ndatora mwana ndarera ndakarera hako mwana kabubudza akano masamu kaita matamba uya akutanga kunanzira akuti veko aona kuti mwana apuwa nhasi mwana hachakacha mwana uya apo adiwa nomuyake mwana yapedza form 4 jindakaita zvese izvozvo mwana uya adiwa vatakura nomurume wake vaenda murume akauya no150 ndauya kuti mundizive kuti ndiri ndatora mwana wenyu rakanaka iyo ndiri foni kunowi ndakaenda kuna chakabiri greya ndamutaurira zvikani nagreya ndo nyaya yacho yakaitika kwa mudhara ndikati zvikandaiwa tambira mari udye yakatongwa kare ndapedza mari yauya 150 ndomudaidza uya akutara ndikunzwe foni baba uyaikono mari intambirwa kuno mari itambirwe kwako ndakakupuwa chifiwe mwana wangu manga hauna chawakabvisa pano chwadi mari ye 150 tore yava amai mari yenyu ndandida kuti murume nyavo yapa titaurirana pano kuti dzwa una zvabvisa mukosho kwese ini handachanatora chouru zvine iwe uzochida chikovane nomukadzi wako uyo akaramwa akatore 150 toro makandinzwani uyu nyama hayakuya tagara zvedu meno vakamufurira kuti enda kudare uyu wauya pano wakwira bhuru rangu ndaritora mumba rinoramisa vana makaliona bhuru ndikarisa pano biswa nouyu ngwazi maxi ngwazi ndabvisa mari ndondondo nhasi uno ndirikisa motokari furuwero yokuuya pano ezvikushai panzara ndirikisa furuwero ndichiuya pano chisafuruwero ndichiuya pano kuoneswa namuno mukwasha okwirira ini Tezvara ndakamboita mwana wangu shingaini kuti akani kutekesa mwana anomuta munhu wakamuyamba wega achisenza woga umukosho hapana chakabviswa pachakambire mombe mbiri $25 so zvokuti kana pakaita nharo yezvika ndikabona namambogireya pano anozviurayo hakana kuita so hakana kuda iyeyi mukakutaura changambire mukosha iyeyi mudombo wangu anozviziva akabvisa mari nomuzukuru wangu anonzi John chingwa mutu wawa chete nosungura homwe novhura ndiro fakata nondarova ndizvo changamiri nasinokurirwa dare ndindakuwesta mosha ndakapara ndiyekwakona tauratidzwewe pamusoro ishangamiri ndoda kudzokera munyaya yemuzvizere ndoda kutaura ndichiti atezvara vangu ndishuviya muno handina kuda kuti ini statement rangu da kudzokera pamusoro pestatement handina kutaura kuti atezvara vangu vachivachizvawo kuti ndoda kuti vandibhadhare ini ndiri kuda atezvara vangu ndiri kuda nemhuri yangu uye pano tionesane kuti vari kudyirei pfuma yangu inini atezvara vangu ava ndiri kufunga kuti pandakataura statement rangu riri muno ndakamboenda ndakanokumbira mwana ndakanorara ndakaswera ndiripo pamusha ambuya vangu vakataura zvakazi baba waya kuzora vakandisiya ndiri pamusha vakauya ndakapiwa mwana ndakaenda naye kumba ndinoda kuziva kuti vaiti vari kupaniko ndichienda naye kumba vakandifonera kuti mwana akuda kunyora mwana akuda kunonyora ndakati aiwa zvakanaka changamire ndoda kuti mwana anyore tiri pamwe chete nofunga tiri kuwirirana shuwa mwana akauya ndakatengesa mbudzi dzangu mudanga vaiti zvandakaramba mwana vaiti vari kupani mwana achienda naye vachindifonera kuti mwana akuda kunyora ndichibvisa mari dzangu ndichikumbira adzimai vangu vandinova ndinawo ende mukadzi wangu uyo akatouya achitora mwana ndamutora achiti ndakumbira mwana ndigodzokera naye kumba ndikati zvakanaka madzimai chimupai mwana tapedze shungu naye vaiti vautora kunani ndaenda mandininde vachindipa mwana chienda kunoponda mwana vaiti ari kuenda kunani pamusoro rematombo kuti ndimupe mwana uyu akaona hacha dzako ndokubva achiva inini handa kuzvida kuti ndakamboramba ndikazarora venyava zvikati no imimi regai aende ndikati no ndakapuwa nechifi mwana zvikati naamai ava regai aende mazvibvumirwe munosungwa orit ikati vavafona kuti mwana ngauya ndo vakuziva kuti mwana asi pakutanga vakati hasi mwana nhasi mwana uyo aendawo akagara nofunga se1 week ava nechido chavo indapedzisa form 4
ndopa vakatengesa mbuzi dzavari kutaura idzi ndobva kuti mwana wangu mari yekudya kupfurwi mwana akaada $60 atopedza chikoro ndakati wakunyandirawo auya ndakati mari yako uchazva unoda nayo akadya mwana wedu mari mazwa chakabira haana chakabvisa kana mbichana anga achitamira kuti mwana akanga anaka ndopinda regai ndichengete marombe unodya chibawo chousina kuisa fetereza ukatadza kusakura iwoyo kowa wozata matura zvinoita changamira naamai vangu vakafa ukanyama ropa pamusoro changamire ndikudya mai vangu ndo vanotaura zvendinoziva zvinopinda musoro. Ndiri kufungidzwa kuti pandakabuda muno amai vangu ndo vandakapedzisira kutaura navo ndanga ndisingadi hangu kutaura ipapo. Amai vangu vakataura kuti mazvimbakupfu makabvisa mombe dzenyu 2 dzemari makasara mombe yangu imwe chete. Apa ndiri kunzwa kuti vakutaura kuti mwana amai nhaye makatorere mwana muchiendesa kuna baba vake vachiti ndakaramba mwana. Muri kuona pari kubuda kuti ndini mudzi womwana ndiri nini changu ndosaka ndataura kuti inini ndosaka ndakati ndini ndauya muno achizvawo ndionesana nawo kuti vari kudyira mupfumi yangu ndakavarorera nechinangwa chokuti inini ndiri kufunga kuti dai zvichiita ndaiziva hangu kuti pakadyiwa naTezvara hangu handini napo. Ine pfungwa dzangu dziri kuti ndosiwo wondipa vazukuru vangu nemhuri yangu. Inini ndiri kurwisa mhuri yangu handisi ndiri kurwisa vazukuru vangu nemhuri yangu makwasha vangu ndoisa mombo vangu ndobayirawo mbudzi ndichigochera ndikuti ndo mhuri dzangu dzandinofunga ndo dzandiri kuda. Saka pamwe ndingadaro ndichitaura kuti inini ndiri kuda mhuri yangu pamwe ingadaro ndakuchemera zenga chete mombe dzangu dzatova kuno ava ndosakumona zvalipa simba rokundire pano ndiri kuziva kuti ambuya vangu ava umai hwavo uri kubva kwandiri mombe yangu yechiredzwa ichabva kwandiri. Saka ndinopa sei kana vakutanga kudya pfuma yangu andimazona. Saka ndiri kuti pamwe nofunga pamwe ndingadaro ndichingoti ndine mwana ndauya muno ndoda kuti ndizive kuti ndichine mwana here kana handisisina ndokuti pfuma ndakatotarirwa kudhara ndakazi pfuma tadya. Saka ndoda kuti ndizive kuti tangamira pamusoro matorembana mbirai pamusoro ino matombo ava handivape mwana mhuri yavo nokuti ndiri kutera pepa ramakatonga imi kanga vauya nemombe yangu inoti kakata makataura imi ndotora ndomupa uyu changamire ndikukumira ishe kuti muudze kuti uya nemombe yacho upuwe mhuri yako zvanaka tozotaura zvedu zvechiredzwa zvinouya kwamuri zvese kusiri kuti nditini pepa raakasaina uyu ndomupa mwana wandakapiwa nachifi anenge imimi hamoni kuti ochangamire pano kuderi magurukota mese ipa ndimakasainisa ndomupa inini chii chandiri kuchaema mbaripo rega nditaure pokupedzisa ndichitaura sezvazviri changamire. Ndakabvisa mombe dzangu dzemari ndabvisa nguva idzodzo mari ndifunga ndiri kuona zvikuitika muno. Nguva idzodzo mari yainzi vape $10 vakanga vachadza $30 zvichireva kuti mombe changamire vakandiudza baba wacho euda kwete chifi vangu varipo vakati aiwa mutemo wangu hautendere nhingi hazvitenderwe piwa $10 zvakanzi aiwa ndikukumbira wandipo 25 ndakakumbira ndakati pamusoro changamire baba ndinowana nawo ndinoti ndivafadzi ndinopa $25 dzavo shuwa vakapiwa ndakavapaka 1 vakatsindiswa ndirimo zvakanzi iwe ene unotenga mombe nemari iyi wazvinzwaika ene unotenga mari ini mombe iyi pati ndiri kunzwa muno vari kutaura kuti hanzi akanga yari mabheira cheki dai vakaziva kuti mabheira cheki achadona kwavakadi kundidonesa zvavo vakati imbokarira mwana wangu pazvavaiziva kuti kumari iriko kumberi uko unozondipa newe mazvimbo nawe chiota unozondipa apa handinakatambira saka zvinodzorerwa mashure inga ndakanzwa muno mashure changamira muchitaura kuti muchinzi mubvunza muchiti pano 400 zvikanzi 400 haisi mari
400 yauri kutaura iyoyo denge iri mombe. Ini ndiri kutaura zvomombe, ndiri kutaura vamwe vari kuenda madhenjisesi muno une mwana ndiri kutsvaga mwana kuti dai ndawana mwana wangu ndaisa mumba kwangu. Ende futi mari yavari kutaura yacho iyoyo kuti inini akabvisa mari shoma shoma. Saka inini ndairota here hamuna munhu hamuna anamai akarohwa muno muno mabhere echeki muno. Saka toramba here tichidivhaisa kuti munhu zvaakabvisa mari iyoyo tomuti akauya nomari isina basa. Grosari racho ndikandikumbirawo ndakumbira Changamire nekisa dombo ndikukumbirawo nditaurire kuti patakaenda kunotenga zvinhu ndanga ndisina bepa here. Ndokuti inini ndakatanga ndanyorerwa bepa. Ndakatokumbira ndakatozvizvipa murapo. Bepa vakatipa pepa. Takaenda kunotenga nelist. Vakavenga list vakachitora zvinhu zvavo. Hatina kuramba. Ndobvunza murume kuti paakapeka pachifudhusi nyaya ichitaurwa nacho havana kutaura here kuti vapei mombe yavo yasara $25 aibviswa 2006 mari ichidonha akatenga chipejesho vakati chivapai mombe yavo yasara yedemeni kana makuda mwana wako auda kutora mwana wako asi iye mushuno munge achirapa mwana ini baba ndakaimiri ndi kuziva kuti mwana akatora mwana ozonobvisa mombe yechiredzwa nekumara mwana nezvimwe zvinodiwa otora mhuri yako makabvisa here kuti muzoti baba wangu vakurambira mwana Pane makore mangani? Pamusoro Changamire zvanaka takushukira nemadzimai yangu. Madzimai, ndairamba mwana iwewe ndakakurora feya ndakanokusiya kuna tete vako kuti iwewe kana madzisa mukadzi uyu muengana ini chiziva kuti ndine mwana newe ndakakurora feya ndairamba mwana seini ndakadanana newe. Makamuramba ndakuramba here kuko dzidzi ndiyakabvuma kati akapikisa mwana wedu mwana asi wangu andimukoma ndiyakabvuma. Ndokuti Changamire dai vanhu kwakushura cho vakatonga nyaya kunzi tanga tazvifunga kuti handitese nemugari wemari ava havana chavaimbutaura kana wati sekretari aitosaina so anonzi Kizidzo ari mumfuru aitosaina so achisaina uyo achibvuma nhasi akatema nachief wandipirire idare iwe mosi yandingafara kuona ndatora chinja kuti taura opesera taura kuti semusukura musere munogara naye remusha akaisa kulikira kwainzura. alright iwe kudei kuti aone mwana wayo ngaanipe mombe yangu yamakatonga imishe wonipa mombe yangu kakata tsiri ura roti mjowa kana vakwa pepa rinya risati rapfudzika mwana vakwavo kuti tanavo zvaanoda uyu ndinomusve pangu papi kozoita ichiredzwa ichiredzwa ndimugadzirisa ishe kuti kanga wabvisa inoti kakata kutamba na Tezvara pakweve vana vakwavo uchibvisa chiredzwa kusvika form 4 mwana uyu akusvika avo ubvisa chiredzwa mba amwe yavo kanaka zvataona Tezvara Changamire ndiri kupanzwa asi chiri kundirwadza ndechekuti kana mutemo unotaura kuti isusu kana munhu andimoona mombe dzandakabvisa ndakatotonga naChangamire handina kuzvitonga ndega handina kuchaja mari vakachaja vega zvichireva kuti zvakaita zvakanaka. Inini ndaiziva kuti nyemba dzangu dziri pamoto dzikuipa ivo vachindichiziva kuti mwana wangu aripo ndichiendesa kuchikoro ende ndichiziva kuti mwana wangu iyoyo andimona aiuya achiuya kumba ndichimwendesa kuchikoro prepasheni zvese ndindikateka ndakuda kutaura chokwadi ababa ava vakataura pane ini nandinari vakanikumbira mukadzi uyu arera mwana wangu anditika baba vakazonikumbira zvakasiyana zvikora vakazonikumbira tikati mwana wangu ane mwana kuno ndikumbirawo prepasheni iyi yekuti ngadzoke here ndipo mwana wangu wemwana wenyu ndakataura zvakanaka mwana wangu andimosona ndakati mwana wangu hazvina mhosva mwana mupeini handichadzokera kuti kwakutora zvinhu izvozviye ndingadzokera kutora prepasheni ine zvakanyanyasese baba vanga tikungire zvinhu zvakadaro so zvimwe zvinhu ngavaite vachinyara vakatenda preparation
uno makatorwa nyetene Wanasema katenga kana ibuka le 10 cent. Bamukapelisa mwana kuchikora kana chi. Kusiya kuna ni bibe 2 months kushikaye zvino mwana ne 8 years. Yoma komre ne 20 years. Baba nyari zvino. Ndise kwa makaturo kende kubana kata kucheka kule nabo. Chama chama badanga kudedza. Ina anazo tipa mwana kutsama shoko. Ini ndo bana kuza chini yana kati zvoda kutora kwa nyama. Babu kutira namba dzamu tinokushonga karo. Kana mai fungwa dzamu shano ndo andine nika. Pantoreshe, doctor bezera ndimumura pamunomura. Ukanga uchingwashane mukamusango mabundu ukamutsakatsuka kana speed isingaite yokuti mbotora sanzero dzikakungira pamuti. Kakaona kuti ndaitwa chimbona mibe matseni. Kana kuti nzeka kaona pano buli kotsukwe. Anza akuna mava chandichera. Vale chamanenda dikitachu. Ndotora piki. Pamakuru. Kanenge chikubuli. Aka. Kamsolo kaka. Kafa. Yo sete katuluka kakwara kamchaka pukpona nako saka kashwa pamani. Ishe kakachelo. Tunafana. Cheka mimi matabu. Na inza pera sinto cheka mimi. Na akienda kumakubuku pese. Akere takamitaura ndizvo. Mwana akakurira kupiwa. mwana akakurira munasiku. Nasiku. Urati mwana wawe mushimi. Ungu ndakandikana mwana unomisiya ari mumwe. Right. Zvazvinoita ndizvo. Mwana haadi kutora chikakatara. Mwana ada kutora makapfava makadzikama. Kuitira kuti sanga tingaparadze mushawo wamwana. Izvo zvazvinoita soparadza mushawo wamwana. Chakanaka ndechekuti panochainge chikuru kana zvatoda kuti uise. Ende unotsvaka murwayi. Ende kwakambeya. Vanokunangisa vanokukwasha. Tanga wapisa weisi. Wapisa umbe kutanga wozoti wagara wozopisa yechiredzwa wochengeta upenyu hwamwana. Ndinokumbira kutaura. Ko kana pfuma yapera tinozoita sei? Pfuma ari kandi kutaurira. Pfuma haimbopera. Uye ari kutaura zvakati kana umbodza sekuna namupe kana zviripo. Zvakabudirira. Zvisa zvavanhu chete zvedu. Vanosina domo saka Masekerezvi. Aiwa totenda chakamira. Aiwa totenda apana chakaita. Mwari yakusakata. Aiwa chakamira ndakatokwirawo nechinangwa chekuti ivo ndo vakatanga musindo. Ini nandi dai pasinawo kundiitira zvakadai ndandisingazvizive. Handaimbouya pano ivo ndo vakatanga kunditsokonya. Ndo ndaziva kuti ndakanororawo. Handimona. Handimbopisana nenyangwa chekuti ivo ndo vakatanga kunditsokonya. Dai vasina kunditsokonya inini ndaiuya ere pano ndakatishira kuti mwana wangu akuenda kuchikoro. Zvandaimindisa kuchikoro. Mwana apana kufanira chitado kubviriwa kashoma varipo. Makanipindira kuti ndakatika mwana ngauye kuno ndokuti kumushamwa ndakaora ndiwe kumushamwa kuti makati zvakanzana chifi kushwidya ezvenyu munyangwa chokuti vakatipindura kuna baba vakati chimombe kana uri ndokachengeta mwana enda unodya anoti mukwasha kana aramba kuya umafaira ende chiri chikwadi njepa ukachengeta izvo zvanga zvandakapindura ndosaka ndakataura ini ndakataura kuti mwana atanga akura makateperwa baba zvinorwadza kuchengeta mwana ngatuma ndimakairamba pakachena chii Mwana,